ndakakuvimbisa rudo, ndakakuvimbisa mufaro nemaruva, ndakati uchawana zvese zvaunoda, mudiwa wangu ndoreva zvese zvaunosuwa, handizokurwadzise, handizokusuwise, rudo matiri ngatikudze, pausinganzwisise mudiwa wangu naiwe kuitambia kuri ndindi kudaro ndiwaka mukoma ngononyi wauswandibvisa pabasa anga ndichishanda ndikushandawo ndikushandira mari yangu wakusvika wachindibvisa ipapa kuti tese ndikuda mari kai saka ndozvaunomudhura umudhurira rodhese ndikuda mari mukoma ndikuda mari nini warambidzwa nani kuwana mari yako mukoma ngone vatazvito ndishanda kwamba hanzi paugara murume ane mwana wake wana saka zvito ndigarisane naye kumukadzi wake ariko vakarambana ye fanyewo kuzvona zvichiitawo mukoma zvinotedza nei kuita ukuona inangu kainini nabhudhi wako handingambodi kuramba nchikupindira stere but kuona iwewe kana wakangozvibata chete ukashanda ukapiwa mari yako dzoka kumba kwenyu uri iwewe watoziya kuti kuzouya nengoro kumashuroko zvinenge zviri right asi zvekuzoti mashanda wakushanda kwese kushanda andimbodaro mukoma andimbodaro zi sangono achari kupa musiya wako kwari kupa ndamusiya wandikubva meni pamwe ndikamona chataura naye but musashanduka asisi alright mukoma kubveruko mukamona zvongoenda kwewo waita sei mwana iwe mwana ndasangana naziye kuti akakwindimara ukunzi nonozi ndakasitaya kumutsanangurira kuti a man and a woman cannot live in the same room for days, weeks, months pasina chaitika but iye asida kunditenga I don't even know what I'm doing wrong here inini ndikumprotecta but at the same time ndikuda kuti azvitrainatateokona ndikuda zvese ona ngoma hapana patinoramba chingoti iwewe mama vari kumunda iwewe neni tese of course tisu vakomana tiri kufanira kunge tichibatsirana but imisiye kangoita zvaari kungoda vanti ndo zvaari kuda Valera, I don't understand this. That girl, I know girls. Okay, girls are easy and cheap. And inini futi I know men. Men are even more easy and cheap. I know. chingomsiyana naye ndambomona hangu ndangomuudzawo kuti mashoko 1 2 kana muna nzwisa anonzwisa but inini hanguzivi ndomuzii Alright. apawo kwako Nomunoona maka. Come on, nomunoona maka njoto. Yo rwende ubu. Akunika patenza njoto. Next to us with a check up on you to ask present. Mother. Chi. Mother, chi. Unokudya? Nzopera simba. Kusi sinokudya ne? If you kill me. Mother. Iwe. Andinotsvaka chikafu mbo. Uenda wopizva izvo zina kudya futi. Ndati ndisiye. Ah? Mother, andekumba. Ndisiye. Ukundibatirei. Une basa nini ere? Une basa nini? Zinyaya here. These over dramatic human beings. Ambia mwana,
dzokai musabhidhaire. Sabhidhaire pano ndepangu panapa. Zinia, ngatusabhidhaire. Ndizvo here? Ndizvo here zvandikutaura? Ndizvo mama. Ehe, saka tinoda munhu anoita hunde. Iwewe wakaenda kunoshanda kupi? Munhu wakaendera kunoshandira nomukadzi? Hana. Saka unoda kuita sei iwewe kuenda kunogara nemunhu asina mukadzi? Mama zvine basa rei? Zvine basa rei kuita sei? Unoenda mechikumbira mari chese Kundikumbira mari kuti ndichina mvumo yekukuchengeta. Chauri kushaya chi? Taura chauri kushaya chacho kuti ndikushaya zvakati. Iko zvino uri kuona zviri kuitika mazuva ano kuti munhu iko zvino ukagara nemurume mukuru unorepwa, saka iwewe woenda kunogara nemurume asina mukadzi. Ndo zvauri kuda here? Mama ndichishanda. Ndati ndozvo unenge uchishanda unoshanda but and kana wada zvekushanda unoenda kunoshandira munhu ane mukadzi wake. Handiti kwete kuenda kunoshanda kuni muchigara muri tu muna muchinzi muri chiko kana ndakauya ipapo ndire ndichiti muri kuite zvamufunga hazvisiri izvo mama. Kwete Hazvisi. Ndikushanda inini ndiwanewo mari yangu. Mari yako unoida. Inini wacho kana ukandikumbira kana baba wako ukakumbira vanokukwanisa kukupa mari yauri kudayo. Pano kuti uende kuzvipira kunorasa kutengesa upenyu uchigara nemunhu asina basa. Ndizvo izvozvo. Kana ukatsamwa zvako hakuna zvazvinobatsira. Nokuti ndikutokutaurira nokuti ndine upenyu hwako ini ndindakakurera. Handitika upenyu hwako mangwana ukatarisirwa neni. Saka kana wauda ngozvirasira ngoti chero ndawana hausigero ndoda kuzodii. Chii chinobuda? Mari noupenyu chii chinokosha? Chii chinokosha mari neupenyu? Mama hazvisi fair. Kana usiri fair ini ndakukusiya zvakadaro. Mbondisewo ndishanda. Alright kana alright chienda. Chiita zvaunoda wega. Kana wati iwe hausoda kutsurwa neni, ita zvaunoda. Ndotokusiya wakadaro. Uchawana amai wako nababa wako vanokutsura. Izvozvo. Muru wangu memba nombopaizirana ndoziva kuti zvinowanika izvi ngwadzedzi paipai ndanangwa ndasinombozvibhilivha ngosituation yacho iketi saka ndatozoona kuti no chinhu chikuru kakutongoenda namukoma totombo but yona ngoni I clearly told you ndikataura ndikati ngoni don't take things personal anditi kuti ini ndachitozvisati hanzvadzi yako kuti dai pane zvazviripo ndaimbouya neweri panapa andati kuti uya kumboone munhu wacho hapana zvimboripo ndakuudzawa ndikati hapana zvimboripo tokuratidza kwana ndichitoita ndachida kuti kutogara uchitoziva kuti ndo zviri kuitika usazoite zvekuzonoka zvichitaurwa nevanhu mukati munoziva vanhu kana vakutaura vanotaura nepasi ripo ndingamboti ini ndakabhaiza pekutanga munhu akaenda ndoda kuti ndiswere ndichiita futi magema this time kana ndoda kuita zvinhu nenzira kwayo chaichai handiti avaenda vangoti kubatsirana ndoda enda pane pandoda unoshanda ngoti ziise zvokumba kudu angoti ati anenge ari kokumba hapana zvaari kuita ndikati ambosara nemwana but iwe kana wangozvitora personal manje kudaiwo ndosaka ndatouya kuti haisi pressure aziya akurawo munhu anozvionera nditi machomutsoma chii chakazita kuti uzofunga zvese izvozvo ndikashedzera zvingaita ndikati ngoni ziya munhu mukuru yatomborova ngemwandire fifa aiwe nondiziva taserererasha onakaizvo ndoziziva aino kuti andikakutaura kuti ndakabhaisa big time
but you are still my little sister. And in some mukoma wako, I have to protect you. I have to protect Madi. I have to take care of everyone. Listen to this. Saga, I've been a little harsh on you and I'm sorry. Okay? And uruti wakaona basa, zvingori zvebasa chete kumba kwababa Lala. Zvebasa zvini. Okay? Uzowana mari yekuzvitengera mapedzi. Usashandise ma-t-shirt angu auri uchazomba. Anditi uzowana mari yekuzvitengera ma-eyeliner netuma-perfume and singazingo zvebasa, you can go and you can take care of Lala, but please ngazvive zvebasa. Are we together? Yes. Okay. Ndizokupupurira kuna moms kana zvoita zvebasa chete. Nokuti handizode something chinozouya chondi moms wakundipopota kuti ndozvawaifurirana nazi izvozvo, handidi izvozvo. Okay? Ndazvinzwa mukoma. Chete sekwenyu. Yebo. Hug mama. Lala. Oh, take away. Angel. What's that? Amana girl. Lala. Ayla. Isso. Eu não brigo. Ayla. Ayla. Zi. Baba na. Sanda ndatoone hane. Kuti kumwana wangu enda kupi? Ndinazvo ndadzoka mukoma wangu na mimi chichazoita wachindifunga. Ngoni dzasho. Akazouya panapa. Ndikataura naye. But munzi wakatouya ka. Atori right achitotora zvakanaka ndikatoshuva kuti kuchii chingaita kuti chaita kuti ngoni azochinja pfungwa daro. Ameno ndichinomboita. Akaita musuya we. Ameno chinomboitika pana mukoma wangu. Ndotozvishaya we. Ndatoti pamwe ucharohwa musuya hauna kurohwa. Chakangonetsa ana murodhi mo muchifamba chiende. Unorohwa here? Ndinomborohwa Lala. Mamadzoka. Mamadzoka. Savadzoka. Mamadzoka. Vanhu atogudzirira musoro. Yes, ndombotomudirira drink. Ndazenge kutraira kako saka nditoshaya kuti ko mwana ari koipi. Basa rese. My auntie. Aka. Anonetsa ni. Titi. Andimubikira tea. Adirino. Thanks wina ndatakukuta kana mwana ndamunzwa kuti ari kudairira kuti aiwa tsinde imwa. Basa kana makachaba. Mukomana anga atoma musoro. Sadzoke. Makachabasa yenyu makamupa pfungwa dzekuti ndidzokere kuno kubasa. Si? Dzadze. Makachabasa yenyu. Aiwa boko tete muri wangu kapapasha. Hapana. Atontwari anenge ari mumaoko mangu. Anondida but anozvikuita zvimudzosa kumashure. Nemi mukundudza sei? Ndachikuti tete mukuti nyaya yacho iri kubva papi? Tsaya kubatanidza kubva papaye. Nasobatanidza nyaya dzacho. Musondese makoti. Alright, regai ndimanya. Okay, bo.
just love her. She's sweet. Are you not going to hug me back? Okay. So wazodyereva sokufanisa kwakwe unokwana kupi fana chinosekesa, but you know how hard it was kuti ndiende ndichinokumbira ruregerero pasina chandatadza. But niwewo unozvoziva munhu mukuru, balala vacho munhu mukuru, so unyazoshoti nyaya yako yanga iri papi inwe singasviperi andozvotokuperera tongokumbira ruregerero. Yes, achingondiguno maigunomera wangu achindiita musika. Ayewa kani ngonu wangu ngoni kani kodaro mwana anochema. Problem yako kuti unoramba uchiniblackmaila nemwana ndotokuti uchakublacklist. I know kuti wamboni blacklist because ukani blacklist unorwadziwa, I know. So ndo advantage? Just being honest, kani. Fine. Chinipedza ndikuenda. Vakomana imi makuregerera mwana, makutengesa mwana wangu haikona. Aiwa, hamusi kumutengesa sei ngoni zvamakaita kuna Zimia makaita sei? Mama akauya achitaura kuti zvona ada kuita zvinhu zvake. Aiwa, imi makamuregerera sei achiita izvozvo? Haisi problem yenyu sei? Kuda mari here kwamuri kuita ikoko? Muruda mari? Muruda mari here ngoni? Taurai muruda tengesa mwana wangu idii? Aiwa, murikutengesa mwana wangu. Handitika zvamakaita handizvide zvachosa, handisi kutoda mwana wangu hadzo. Zine ane nharo mama. Ane nharo kuita sei asi siyana nazo. Zvamakaita ndiri kutoda mwana wangu izvozvi. Vale, ndiri kuda mwana wangu. Ndakatombotaura naye. Ndati ngoni ndiri kuda endai munotaura mwana wangu. Izvozvi zuva ranhasi ndiri kuti Zine yauya ari pano. Muri kuzvinzwa? Baba wacho wakazvinzwa vanoti kudii? Baba wenyu mimi wakazvinzwa vanoti kudiko nenyaya yemwana yamaregerera Zine muchiti regerera achita madiri acho china kudaro. Makamuregerera sei ngoni ndiri kubvunza iwe zve mukuru. Andari kushanda. Ari kushanda asi paakaenda ikoko kune mukadzi. Kuno munhu ari kushandira nemukadzi here? Saka makamurega sei achienda? Haana mukadzi. Saka munoti zvinopera sei ikoko munhu asina mukadzi? Angaita nharo kwamama. Angaita nharo sei matadza kumurowa here ime fana kubata Zine amurowa unzwa zvamuri kutaura imimi. Pana kurega mwana achienda nesana. Murowa papa mutange futi kupopota kuti handipopote kana maita zvakanaka handipopote asi kana maita zvamaita izvezvi zvakaipa kudaro ndinotopopota samapopotera andiri kuita nyaya haisizopera zvakanaka. Muri kunzwa wakomana? Mwona izvokuita izvozvi nemwana wangu mboni ndinumukuru. Ndiri kuda mwana wangu, ndiri kutokuudza iso, ndiri kutoda Zine ngave pano, ndiri kutokutaurira izvozvi. Alright mama. Alright. Kasikai. Usazvidhonze. Fambai, endai kuna mwana wangu, kurumidzai. Makajaira stereki mimi. Lala. Ndisina ndini. Chikudzakasa moto mutekera masukutara. Mazona umafarira. Mazona mwana wewe. Hati. Tingechengetedza ngoisa muhomwe bwezi. Nogona kuzoti ziringidzira zvimwe zvinhu. Lala. Ndisina ndini. Mwana. High five. High five. Numfane ukuba. Nasikuri kupisa. Numfane ukuba. Thank you. Handfeed. Chatotsvaga imwe yakangodai sekuru iyoyi tikadziita tu topera tombopfeka neyalala futi. Lala ndona yako Lala udaka achatodutara nena uda kungotara newe chekutamba newe kudai yako here yoda kundibira mwana iwo nozaizi shona mwanoni tasa complexion kuchuka kwakaita afanana
Nini? Aiwa, akafanana mai vacho. Ndatomboda vasikana vatsvukuka. But ndakazongorealize kuti pane mahwani. Once you go black, you can never go back. Jonas complexion yako iyi. Mahwani. Vatsvuka vave nezvaiva. Because vamwe vacho hauzozive mazuva nezviriko izvi. Vamwe vacho imango dzinozongosvika dzakura. Saka natone natural skin yako iyi. Mahwani. Makeke chaiwo. Zvazive. Ndombozvideri. Koere muda. Ndakatosimba. Ndakangomirira pakati pedu manje. Pamberi pedu tichifamba nze. Ndizvebasa rizvi. Kana makuza angu nini. Ndezvebasa. Mari yacho unondipere pamwedzi andikutambira. Nditambira mari yakawanda. Ndiri kutambira mari yakawanda. Ready 3. Andirombotiri. Azishandi. Baba. Andamboda. Yanga zutari. Yanga. Chimbomire horuti yanga ndiye. Horuti basi. Horuti yanga ndiye. Ona. Iwewe Unondiziva here. Iwe undiziva. Inondiziva. Chimya mupedza nemandiziva. Unoziva naye pakati. She's my girlfriend. Undozokora kuna mchiki. Exactly. Because kana munhu face akachiuya uka. Unofana kukuratidza kuti face akari kuuya there is something. But ndinoziva kuti arikuratidza akabata mwana. Ari pabasa utombosiya Pabasa zvebasa. tiwani. Ngari mabasa muchibatana batane. Ndiani wako kurechi? Ndiani? Ndara munokwanisa kumupa $200 pamwedzi. Zabva kubva. Zabvi. Handari kuziva kuti ari pabasa. Iye akandidanisira kana marika. Iye kakasaka ndizvake. Mari ngatonoti kuti ari kubata. nditenda kubasa ndishandi tiwani. Ndora mandakagara. That was then. And it's ari pabasa. Unodzingisa basa. Anditi. Uri chiko chake iwe? Zi. Kusarudza kuti uda chi? Uda basa here vantu uda mufeso. Uri chii chake? Ndoda chimboenda. Mwana ndoti auye kumba. Ubva pana. Kudzana. Iwe tiwani wewe ka. Zvauri kuti hanzi kuzvida. Zvamwari chaizvo. Chimbomira art. Basa rangu ripere. Wewe basa rangu ripere tiwani. Mwana wake. Iwe wake kandati ndewangu ere. Basa rangu rinopera. Watonanika uku. Yo. Ndikushanda tiwani. Mwana arida kuchengetwa. Ndobuda. Balala. Iwe njani kumvizwa? Yani munzwa ndikuti balala. Balala yeka pati. Balala. Ndiwo mailana wazve kana kuti. Andisi. Saka ndiani? Balala. Ante nezvi. 1. Tichwiti. Chi. Ndikukanganisa papi. Ukanganisa kwazi kuya kuzingizira. Iwo mira. Ukanganisa papa. Iwo wandona ndichiuya iwewe. Zvati simboita. Auna ramboita kana anything. Baby. Asi wakuda mundara akari pana. Handisikumbodana navo. Saka ukuda sei? Zvakatanga rizvo kuti unoenda iwewe. Ndandite sei iwe uchisawo futi hasha dzacho. A piece of shit. Ababepa aperezwa. Opudisa mvani. Hayi ngumira manje ndakaloda bad news mina ndakadaiso. Waita ze. Saka zimda. I know him face. Akatobata mwana. Vadzoti vana ava. I think vanenge vari kutodanana. Ana mpaka namukana kuti ndichave naye. Chinoitira ma. Chinoitira. Tokubatsire nini? Musadaro. Kuchiko? Mwana ndomuda uyo. Saka inini kana kuti uyu ngoni woenda kuna Zio noti Bidawo mpana uyu. Ndikutoyo kwamuri wenjiti pamwe watibatsiriwo. kuti udya hanzva dzedu. Zvinozongonaka anytime mama. Remember ndiri nemasports saka zvinozongonaka anytime tikatozoenjoy. Neni personally haisi nyaya yekuti ndakakuvengera kuti zvinhu zvakakushatira. Ndakakuvengera kuti uiziva wakamitisa mhaka iwe.
mabvunzo wangu ayo dai pasitonoti hanzvadzi yangu ka unomuda zvisingaiti pana ndaidzokera kujeri kechitu because of you. Sarava uchitoti tsano. Ndozvauri wataenda nekupi? Wakuda isu zvakatooma kuisa Anana. Nyaya ndoira kunoku kuti nyanda kushedzera nitaure newe inyaya diki diki anditi Taura. but ine chekuita nemwana wangu. When it comes mwana wangu, I'm very serious and I mean what I say. Anditi like pandakakuudza iwe ndauza ndikati ndine vanhu vandakatomboda kuti vasare nemwana wangu, but ndakaona kuti vanhu ivavo vaisakwanisa kuchengeta mwana wangu zvakanaka, ndikasarudza iwewe. Anditi nekuda kwezvikodzero zvandakaona panani pauri. Anditi pamwana wangu, mwana achiri kukura, mwana anonzi upenyu hwake hunoshepwa nezvinhu zvaanoona kubva pa1 year, kubva achizvarwa kusvika pa5 years, ende mwana wangu uchimuona asati asvika 5 years. Anditi saka kana ndichirera mwana wangu izvezvi, that's why ndakaona kuti it's better ndinge ndinaye inini. Anditika until ndawana munhu anokwanisa kuita se kunichengetera mwana wangu zvakanaka. That's why ndakasarudza iwewe. Madrama pamwana wangu handidi madrama. Mwana wangu kuti aone zvinhu zvine violence mukati handidi. That's why wakatoona even kana TV yekumba iri mumba, maflash ririmo, rakazara makatuni, zvinhu zvine chekuita nemwana. Handidi kuti mwana wangu aone zvinhu zvine violence mukati. Zvange zvakuitika nemukomana wako paya, zvinhu izvozvo zvikadzokorodzeka kechipiri, I don't think toramba tichiwirirana. Wanzo? Mwana wangu hapa, mwana wangu, I'm very serious about it. Kana ini ndichitsvaga munhu anochengeta mwana wangu, ndotsvaga munhu ari wandoona kuti uyu mwana wangu mwana hadzidze zvinhu zvakaipa. Ndakadzona ndakasarudza iwewe. And I mean what I say. Nofunga usati wakambondiona ndakatsamwa zvandakaita izvi. Ndogara ndichifara, ndichisekerera, ndichitaura newe zvakanaka. Kana ndazosvika pakutaura kudai so hazvina kundiitire. Handiti? Ndazvinzwa. Right, haupaite upagadzirise ipapo. Because izvi zvikaitika kechi2, I don't think I'll be easy on you. Zvirina ndigare nemwana wangu, tochengeta mwana wangu ndega sezvo ndachingoita kumashure kweso. Ndidi? Yeah. Because kana mukomana yari arunetsa, wota plan, uona kuti woita sei. Because kana basa rakakukoshera, woita plan. Ndidi? Anyway, ndakarara mukati ndinotombomutora muposi nditombobuda ndopanotombosvika. Ndidi? Ndatomugezesa atodya, saka saazvinoita plan iripo, ndikuona zina.